Scripture. I'm done the greetings now. Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. I would like to read a scripture from the book of Matthew. Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 from verse 26. Matthew 17 from verse 26. They taxed the people they've conquered, Peter replied. Well then, Jesus said, the citizens are free. However, we don't want to offend them. So go down to the lake, throw in a line, open the mouth of the first fish you catch, and you will find a large silver coin. Take it and pay the tax for both of us. Take it and pay the tax for both of us. This is a miracle. Involve a Mari. Don't tell the pamsoro pe Mari. Mari is subject. It is very sensitive to those who are not mature to understand the things in the kingdom of God. It's all about the cross and everything else. We thank God for salvation. We thank God for the cross, but we thank God for the life. Life is a gift from God. So there are principles and it has safeguard life on earth. You must eat. No matter how spiritual you are, you must dress, you must pay bills. All those things is really involved in day-to-day life. The Bible is not silent. Pama matters iwayo. Bible arina kunyarara pamsoro pe wanano. Bible arina kunyarara pamsoro pe marriage. Bible arina kunyarara pamsoro pe chino chinonzi mari. The Bible is not silent, it's not quiet. Kuna chinorwadza chekuti unonamata Mwari muridzi wazvese. But when it comes to my issues, paying bills and everything else, you try to look around kuti unozvifambisa sei, as if God is quiet concerning those matters. He is not quiet. I'll bless the work of your hands. But there are times what you are doing in the Mangua, people are not paying you. And things are not okay. So I believe in a God of principles. I also believe in the God of miracles. So kune a system responda kuma principles. Kogoita a system that break with the power or with the miracle hand of the Lord upon your situation. Pano varikuda kunzi vabhadhare mutero wetemberi Jesu na Peter Jesu nevadzidzi vake. Jesu ndokubva ati kuna Peter, enda unokanda chiredzo, go and throw a line into the lake. Toda kuti utange kuona the miracle part of the story. Sadabata pa issue yemari. Enda unokanda chiredzo chako mu lake. Lake yakasiyana nedemu. Lake yakasiyana neriver. Andizive kuti hove dzinenge dziri ngani mu lake. Let's say 1 million yehove. Yet Peter arikunzi enda undobata ya uchatanga kubata uvhure mukana mai uchaona mune mari iri worth kuti tibhadhare temple tax. Which means the first miracle kugona kuconnecta not kubata hove yacho ine mari. Adzisi hove dzese dziri mu lake dzine mari mukanwa. Jesu atoti kuna Peter hove ya uchatanga kubata. Remember, Peter was a fisherman, but he was doing it on a commercial level. Vairaura vachishandisa manet pavaita their own business. But nekuda kwekuti ari kufamba na Jesu, Jesu ari kuziva pane mari, uye kuti hadzisi hove dzese dzingakupe mari yauri kutsvaka. So there are times yekuti munhu anotraya zvinhu zvakawanda, but asina a prophetic insight yekuziva pane blessing yake. Munhu anotraya kuita zvinhu zvakawanda achiedza kuti zvifambe zvakanaka, but prophetically there is only one fish yakatakura mari iri worth zvauri kuda kubhadhara. Muleki mune hove dzakawanda, let's say 1 million.
but hove ine mari i1. So it's a miracle on its own kuti agone kubata hove yacho ine mari. Kureva kuti akashaiwa the prophetic word, akashaiwa the grace rikumuperekedza kuenda kufishing, anoswera ariko but achibata zvisirizvo kazvisinei nezvaafambira kuti agone kubhadhara mabills. Zvakafanana nebusiness, zvakafanana nemaconnections, zvakafanana nerelationship, kuti munhu unenge uchingoti I'm still searching. Pari kushayika a prophetic insight yekuti the searching must be over. You must go for the right person. You must find the right person. Hove muleki dzakawanda, but Jesu ari kuti kuna Peter, yauchatanga kubata ndoda ndiite munamato newe mangwanani angu, uregere kungobondera, uregere kungoita zvinhu zvisinei nezvauri kutsvaka. Rega kuwandirwa nezvinhu zvisingachinje upenyu hwako. Rega kuwandirwa nezvisinei neupenyu hwako, zvisina pundutso nechange nelife yako. Rega kuita zvakawanda zvisinei nedestiny yako. Hove dziri muleki dzakawanda. Peter as a commercial fisherman aimboraura nemanets, but this time ari kunzi throw a line. In other words, Jesu ari kuti wakambobata dzakawanda but hauna yawakawana yanga ine mari yako, but ndakakutuma with the grace upon your life kuti hauchada zvakawanda, unongoda just one encounter, just one project, just one kind of business, just one connection. Ndomune mari yako. Haasi ese mabusiness, hakusi kwese kwaungade kuenda. There's only one place. There's only one project. So there are times yekuti tiri kutraya zvakawanda nekuda kwokuti hatina the grace just to go where it matters most. Vanhu vatraya kuita zvinhu zvakawanda, vatraya maconnections akawanda, vatraya kufamba nekuenda kwakawanda. Remember, in a lake hove dzinimo dzakawandisa. Peter is a commercial fisherman, aitombobata dzakawanda kuti atengese awane mari, but paafamba naJesu ari kunzi kana uineni waakubata one ine mari yacho, which means naJesu there was a difference. Chiri kudiwa pano imari yekubhadhara temple tax. Jesu uri kupa a prophetic instruction isinei necommunity nesociety, but iri kuti Peter, go to the same field yawaimbopareta uri, but this time hausi kuenda with your own understanding, uri kuenda ne a prophetic instruction mu same field. So there are times yekuti you are in the right field but you lack a prophetic instruction or you lack the grace in that field. Inongo kuconnecta nekuko kusvitsa where it matters most, where the blessing is. Kune vanhu vane shungu, kune vanhu vane simba rekuita zvakawanda, rekutraya. It's one thing to work hard. It's another thing to work smart. It's one thing to work so hard. It's another thing to work so smart. Where it matters most, where the blessing is. So Jesu unoti kuna Peter, enda kumvura, unokanda line. Hove yauchatanga kubata, unovhura mukanwa mayo ine mari. Which means ukawana hove ine mari yako, ukati rega ndirambe ndichiraura nditsvage imwe mari, hakuna imwe hove ichakupa mari besides the first fish. Kutaura kwavashona kunoti sango rinopa waneta, but vangani vasvika pakuneta vasina chavapiwa. So handitaura pamusoro pesango,
ndikutaura pamusoro penyasha yekuti sango rinopa waneta, unosvika pakuneta usina chawapiwa nemasango acho. Paakuda munhu ane a prophetic instruction, ane the word of God, rinomuita kuti aende right place, onoita the right thing, owane right blessing yakamumirira. Munoziva here kuti mari iyi musystem yeeconomy yenyika iyoyo yenguva iyoyo yanga isisiri kuverengwa. This is miracle money. Hapana kugadzirwa mari nyowani, but mari yanga yarasika musystem, kureva kuti dzimwe nguva yanga yawira mumvura. But kune hove yakandomedza mari. So dzimwe nguva mumasystem auri kutsvaga musiri mune mari yako. I pray for miracle money over your life. I pray for the blessing to get that miracle money in your life in the mighty name of Jesus. Mari iri kutorwa naPeter kumvura. Mari iri kutorwa naPeter mukanwa mehove. Haisi mari inogona kuteswa kuti ndiyakabva kupi zvikafamba sei. Chandinoziva ndechekuti Jesu unogona kuziva pane dzimwe mari dzinogona kuita bail you out pa situation yauri. Kune kwatadzitsvaga nekudii. But with the prophetic instruction, Peter wakandobata hove, akavhurwa mukanwa mayo, akawana mune mari. There is a blessing hidden somewhere. There is favor somewhere. Ende ikoko anokuziva ndi Jesu. Peter waibata hove dzakawanda kuti atengese awane mari. But paakatumwa naJesu akanzi ina handidi zvakawanda kuti tigadzirise nyaya iyi. We just need one encounter. Enda unobata hove. Just one. Ndinamate newe mudikani mangwanani ano. There is one opportunity yausingafanirwe kupotsa. There is one blessing ine chekuita nemari yako. Peter, enda undobata hove yauchatanga kubata vhura mukanwa mune mari. Tina Mwari unoziva kune mari dzako. Tina Mwari une nyasha pamusoro pezvaunobata kuti uwane ropafadzo. Just one encounter. Hapadi hove dzakawanda. Usaenda hako nemaneti. Haisi nyaya working hard. Yanyaya yekuita work smart with the prophetic instruction. With the prophetic instruction. Ndatanga kutaura ndichiti Bible harina kunyarara pamusoro pemari. Bible shoko raMwari rinotoziva kuti there are bills you need to pay. Kune ma school fees anda kubhadharwa. Kune ma rentals anda kubhadharwa. Kune zvakawanda zvaunofanirwa kushandisa mari kuti zviite. And neimwe nguva uri pakuomerwa with those things. But kuna Mwari unoziva kune imwe fish yakamedza mari iri equivalent to the challenge you are facing today. So Peter wakatumwa, go to the lake. My chances ekuti ubate the right fish are very slim kana muri mu lake nekuti there are millions mune hove dzakawandisa. But by the reason of the grace dzaapiwa uye nekuti atumwa naJesu abate isina mari yake, the first fish ndio ine mari yacho. Which means mukati melake makava ne competition. Peter paakakanda chiredzo, hove ine mari yake ndo yakava the first one kubatika. Kurati kana pakava nedzimwe hove dzaiva close nekwaenda Peter, hove ine mari ndo yakatanga kutravela ichienda kuarea kuna Peter kwaakanda chiredzo. In other words, Peter paari kufamba achibva pana Jesu
achienda kuleki kwari kunze norukanda chiredzo paari kutanga kufamba nehoyo yacho kana yanga iri kure yakatotangawo kufamba. May God give you the grace. Pama issues anoda mari, Mwari ngaakupe nyasha dzekuti uende pane mari yako, ubate zvinokupa mari yacho. Kana iri kure mari iyoyo vanadzo ngavafambe. Father, in the mighty name of Jesus, the same yesterday, today, and forever, we pray for the grace and the prophetic instruction for us to locate where our money is. Ndirikunamata ndikutaura pamusoro pemari. Imi Mwari munova muridzi wesirivha nendarama. Mabills nema issues akatarisana nekereke, akatarisana nevana venyu vanotenda kwamuri. Kana kuine hove yakamedza ikatakura mari, ronda yotsoka dzemutereri wanhasi aregere kupesana nehove nemari yake, nebusiness nemari yake, neopportunity neblessing yake. Baba, ndiri kunamata pamusoro pemari, ndiri kunamata pamusoro pemari. Jesu akati akarayira Peter kuti enda undokanda chiredzo, hove yauchabata ine mari. You are the same yesterday, today, and forever. I pray for miracle money. May the fish begin to swim towards the line of Peter. As I pray, may the fish begin to swim now towards the line of this believer. Anotenda wese Mwari, hove ngaichitanga kuswima iko zvino, ichiuya pedyo nekwaari, ngaibatike, mari yake ngaibatike. Mabills atarisana nawo, mutoro unoda mari yatarisana nayo. Nyasha ngadzimulokete mangwanani ano. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta, muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Hove imwe neimwe yakamedza mari yake, hove imwe neimwe yakamedza business rake raanofanirwa kuita, hove imwe neimwe yakamedza relationship yake. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano nezita ra Jesu Kristu eNazareta. Mwana wenyu ngaaregere kuva mudzungairi wenyika ino, ngaaregere kuneteswa nekungofamba pasina chinobuda. May he or may she carry the grace yekuenda paleki pane hove yakamedza mari yake, business rine mari yake, connections achaunza mari muupenyu wake. Ngaaregere kupesana nevanhu ivavo, ngaaregere kupesana nemikana iyoyo. Imi makatuma Peter kuleki mune hove zhinji, but yaakabata ndo yakava ine mari. Vana venyu ngavaregere kubata zvisina basa, ngavabate zvinoendeka, ngavabate zvinopundutso, ngavabate zvinochinja upenyu hwavo. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano muzita ra Jesu Kristu eNazareta. I prophesy, I decree and I declare, I speak grace upon their lives. Pavachafamba Mwari ngavaende kune pundutso, pavachabata Mwari ngavabate zvine pundutso, pavacharonga Baba ngavaronge zvinobudirira zvinoenda mberi muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Imi wazuro nhasi namangwana Baba, ndiri kuti may the fish swim towards the line of Peter. May the fish swim towards the line of this believer. Kuna anotenda Mwari, hove iyi ngaitanga kuswedera, mari yake ngaichuya pedyo naye. Nyangwe mikana yakawanda, but mukana une chekuita nekubudirira kwake muzuva ranhasi ngaasangane nawo. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Mepo dzese kuronga kwese kwakaipa kunosudurutsa mikana yake, zvese zvinokonzera kuti mikana itize isave pedyo naye, ndinorwa nazvo mangwanani ano muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Ndiri kunamata kuti mukana Peter makamupa nyasha dzekuti hove imwe mukati megungwa, hove imwe mukati megungwa ikava iyo yaakabata ine mari yake. Chese chinosudurutsa mikana inomupa kubudirira, chese chinobvisa vanhu vane pfungwa yakanaka inomupa kubudirira, chese chinobvisa project yake kuti iregere kubatika. Baba, ndiri kunamata tenda iyoyo Baba, chimweya inosudurutsa matenda kuti aregere kubatika muupenyu wake. Mweya yese inoti kana ashanda Baba angave into mining, the belt of God, bande regoridhe ngaregere kusuduruka richienda kure. Peter paakasvika kuleki, hove yakava close to the place yaakakanda the line, ikava the first fish. Ndiri kunamata Baba
vana venyu vawanirewo nyasha, varegere kuita zvizhinji zvinovanetesa pasina chinobuda. Ndiri kunamatira the grace yekuti hove ine mari ngaive iyo inobatika, business rine mari yake ngarive iro raari kuita, opportunity inomupa marriage yake ngave murelationship iyoyo, kwete izhinji asi ndiri kutaura nyasha nemukana, the prophetic grace to go to the right lake to catch the right fish with the right amount of money they are looking for. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, ndanamata uye ndataura nyasha muupenyu hwevana venyu. Nhasi pavanobuda vachifamba, tsoka dzavo ngadzirondwe neshoko renyu. For thy word is a lamp unto my feet. Mwari wangu mutsvene wakatendeka wenyasha, I pray for miracle money. Miracle money. Kwairi mari yake, kwayakamedzwa Mwari. This is the time to recover. This is the time to discover. This is the time to catch the right fish. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you, Duncan Kapunyika. God bless you, Clayton Peace. God bless you, Irene Wada. God bless you, Patience Mutezo. God bless you, Tafadzwa Sakala Andrew Chavuta. God bless you, Manu Oropi. God bless you, Baba Mafua. May the good Lord bless you. Nyasha Zwanzbe. Maoko ngabati jnendeka. Jashia, God bless you. Larissa Womani, God bless you. Muchaneta Gotora, may the good Lord bless you. Howard Jauma, God bless you. Sid Nishoni, God bless you. Tinashe Mariko, may the good Lord bless you. Prince Mukakavari, how are you doing, my brother? Tinenge tiritese mangwana, ndikuya mangwana ku Cape Town. Mkoma Prince, mwari wakitire nyasha shukura hope tunosanga na ikoko. Boto Opedzisai, God bless you. Ashwin Katio, God bless you. Clara Chiangwa, God bless you. Hilton Chiwariro, God bless you. Tafadzwa Musariri, may the good Lord bless you. Bruce Galaimbe, God bless you. Charles Nduzo, may the favor of the Lord be upon your life. Admire Marowa, God bless you. Maichi Wangai, good morning to you. Blessing Kwaze, Baba Ashi, God bless you. Malvin Takaruza, Nelisa Hondo, may the good Lord bless you. Itai Matusha, God bless you. Enoch Matemba, may the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Linda Chisho, Emily Juma, Maitadi, may the good Lord bless you. Lucy Mbozi, God bless you. Takudzwa Chakamera, God bless you. Tatenda Mufane Chia, God bless you. Zera Jokonya, Patricia Manga, Ryan Munyukwa, God bless you. Joseph Mundanga, may the good Lord bless you. Nyashangadzwanzi Tariro Maroa, God bless you. Violet Tiriangasi, God bless you. Reason Mapani, may the good Lord bless you. Shalom Maungani, Stephen Dube, Francis Masaya, God bless you. Jaisa Faizai, God bless you. Lena Gotora, blessing Mungwari. Tinashe Mariko, may the good Lord bless. Amazangu muspere mnyasha, mspere rugare, mwari wakitire nyasha, mwari wakuropa faze. So warikumfakose, join me tonight, 7 p.m. sharp. Warikure, I'll be live on this platform, 7 p.m. Mufakose. Then tomorrow, Mangwana Maneru, join me live as well on this platform, Tinengedere ku Cape Town. So tomorrow, I'll be in Cape Town. Today, Chirikuno Kumfakose Maneru. So tomorrow, Maneru, Cape Town, Nasi Maneru, Mfakose on this platform. God bless you. May the good Lord protect you. Nyasha Dzwanzwe, mwari wakuchengete imani wakurire wakugonese. Bye bye. Good day to you guys. God bless you. Bye bye.